All right. Vadikani. Ndauya uzongotaura kuti don't take advantage of another person. Kutora advantage kuita seiko. Kutora advantage kuita sei. Monduze, what is to take advantage of mwamuno? Hi, Tio Evans, Sunny, how are you? Rumbidzai, how are you? In marriage, taking advantage of your spouse is wrong. Vanonditeko papa vakanyarara. Mukadzi wangu handibvunze manje inini hatombotauri neni chero ndikauya kumbana 2 am mukadzi wangu hatombobvunzi. How are you, Amy? Oh, great. Ndauya uzotaura kuti azvina kwakanaka mwanakomana imhimirai ndimbotaura mani muda kunyanya kundibvunza. Kwakwakaipasi kwakanaka ndatodzoka handiti ndakawirwa nezvivira vanhu mandufu family saka I had to go out of the country kunofambira kuti zviite zvakanaka vakauya tikavaviga. That's why I was not online. All right, so ndauya uzotaura kuti don't take advantage of your spouse. Kana mumwe wako akanyarara haana kunyararidzwa kuti umutsike pamusoro. Kana mumwe wako ari munhu asingadi zvekutaura, don't take advantage. Kana mumwe wako ari munhu asingagoni zvekupopota, don't take advantage. Kana mumwe wako ari munhu asingagoni zvegakava kana kuti zvenharo, don't take advantage. Don't take advantage yekuti munhu uyu. Oh, Ale, how are you? Don't take advantage yekuti akanyarara zvekuti saka indongoita yandoda. Inini ndogona ngodzoka kumba times andoda because mukadzi wangu handibvunze. Inini ndogona kutaura nevanhu vandoda pafoni pangu because mukadzi wangu abate foni yangu. Inini ndogona kutongotamba yandiri kutamba. Inini undermining mumwe munhu kumuona sechituta. Kuona umwe munhu saasingafunge, kuona umwe munhu saasingazive, kuona umwe munhu saasingarizine, kuona shamwari yako kana kuti your partner kunge munhu asingatomboziva zvaari kuita. It is very wrong. It is very wrong. And angoya uzokuudza kuti it is very wrong. Mwari vekudenga ngavatibatsire. Unhu hwakadaro hwakaipa. Unhu hwakadaro hautarisirwe kubva kuvanhu vanoti vanodanana kana kubva kuvanhu vanoti takaroorana kana even ari girlfriend yako kana kuti boyfriend yako. Don't take advantage of your partner. It is wrong. Munhu kana akanyarara iwewe chimuremekedza nekunyarara kwake ikoko. Kana munhu asingade zvenoise chiregedza kuramba uri munhu ari violent nemhaka yekuti unoziva kuti haurohwe. Tora advantage kuti murume wako hakurove saka unoya pamba nguva yaunoda, unotaura zvaunoda, unoenda kunhu haudzoke, unoti ukatanga kuita zvinhu zvako hauna waunovhunza kana kuti waunoconsulta. A married woman who just goes wherever she wants to go asina waakumbira uye asina waaudza kuti ndichanonoka kudzoka. Uye kana transport yakanzi iri kunetsa hauna foni here yekutaura kuti time yandandati ndichauya haichabatika saka ndichati nonokei kuuya. Haugone here, hausi munhu here anokwanisa kuupdata. Why do you take advantage yekuti mumwe wako akanyarara saka hana zvaanokuita? It is not right. At the end of the day unozviurayira marriage wega, unozviurayira marelationships. Ezvinowa murelationship yechi22 hapana kana murume anoti anoda kukuroora pavarume vese iwawo. Hauzvitarisira, hauitawo self introspection yekuti ndimbori munhu akaita sei. Taking advantage of another human being is not right. When God said have dominion, he didn't say have dominion over another human being. Akati have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air. Nezvese zvinokambaira pasi pezuva. Noti kuda kutora mumwe munhu wozvipa masimba pamusoro pake kuti kana wafunga zvokuita zvaunoda hakuna waunovhunza. Munhu womukadzi anoenda kurufu 1 week. Munhu womukadzi
vanhu vari kutiktok vari kuudzwa zvinhu zvekunzi unzai mari maprofit kwamaita sei. Vanondiziva chaivo vanoziva kuti handiti izvozvo. There's somebody who created an account using my name and they are doing that. Those are thieves. Those are menoti vanhu vakaita sei ivavo. Sometimes you just need to see kuti ava vasi mama. All right. So ndaitaura nenyaya yekutora advantage. Taking advantage yemumwe wako inogona kutoitika futi even kuti mari unongotora mari iri mumba. Mari iri kusevherwa kutenga motikari. Mascammers ndaita akomola. Mari iri kusevherwa kutenga motikari kana kutenga masofa kana kutenga stove. Wotora mari iyaya iwewe wakunoda kunoita zvaunoda nayo kana toda kutumira vanhu vekumusha kwenyu nekuti waona mari. Munhu chaiye ane musha wake hatori advantage yeumwe awakamuroora kana kuti waakaroora. Vanhu vanogona kupota vachitoziva kuti zvatiri kuita izvi tiri kuita nekuti nemumwe wangu tinowirirana, takataurirana. Saka imimi vasikomana nevasikana vari marriage kana kuti vakomana nevasikana vari relationships, musaite izvo zvekutora advantage yevamwe vanhu. Handiti kana mumwe wako achiti ichahadi usachiite. Kana mumwe wako achiti paunopfeka wakadai soko hazvindiitire zvakanaka, iwe hauite chinhu ichocho. Handiti imi mukudaro kuti ndiregedze kutaura zvandiri kutaura zvepascammers. Handitozivawo kuti vanoitwa sei, because now unogona kungomubloka kana auya paaccount yako, but haana akatocreatawo yake yakatonzi evangelist kwatidzo. But kandopandiri kuti imimi vana veZimbabwe imimi makachenjera, munotozviziva kuti aya asi masoko amai havachikumbire chinhu, asi andamboya panapa ndichiti ndipewo chakati ansati. Saka ukaona zvakunzi ndokuprofita iwobva ndawazondipa mari kara watoziva kuti haasi matama maive kana vaitori nedzinovaremera ameno kwavanodzisorovhera ikoko avauye panapa vachitaura idzodzo. Handiti aiwa hatiite izvozvo asati akuita izvozvo kana kangonzwa munhu anotaura zvemari gara waziva kuti havasi evangelista vaite izvozvo. My personal issues, they are solved away from the camera. Even if ndine chandiri kuda, it's done away from the camera. I don't bring my issues on the camera. I don't come here to tell you kuti zvakadai zvazondidini saka ndikumbirawo chakazodini. I don't do that. All right, so enough of the TikTok account. Handiti ngatichidzokei mukutora advantage. Kutora advantage yekuti mukadzi wangu haadaire, saka unomutuka paunodira, ugopa futi nehama dzako mvumo yekutuka mudzimai wako pavanodira, muchiti amai chipo havapindure. Cape Town ndiri kuuya Billy. I'm coming to Cape Town on the 28th of June next week. All right. So usatore nhasi vanhu vangu havasi kutomboda zvekupeya. Nai muri kumboziva kuti tiri muklasi. Kusei musiri kupeya attention. Mwari kutaura zvekuCape Town, mwari kutaura zvekuti zveakaunti yekuTiktok. Ngatimboite zvatiri zvinonetsa ukarobva pachikoro 2 weeks ka haunodzoka amazvake. Tiri kutaura nenyaya yekuti mbotaipai kuti do not take advantage of your partner pazasapo. Varoora vakawanda havasi kutombogara mumusha zvakanaka nemhaka yevanhu vari kutora advantage yekuti muroorwi akauya mumusha medu mutorwa. Iyo ndeyatauya kuzoti ngazviregwe. Ngazviregwe izvo zvekutora advantage yeumwe munhu. Nai zvako nhai dhuve chishongo ndinzwiro.
rongai ndinoya kuputswa nhasi akaingotaura zvamuda zvezvino. Inini handi kuregedza hama dzako vachiita pati nemudzimai wako, ada kutuka, ada kushora, ada kudini, iwe uripo zvako because iwe ndowakatanga nazvo. Do not take advantage. Vamwe vanhu vanenge vachidini, vamwe vanhu vanenge vakadzidziswa kudzimba dzavo kuti kana waroorwa murume adairwe, hama dzidairwe, makuhwa aitwe, usabhuita mwana anokadzi anoti akaenda kumaraini haadzoke. Vouya vakuteerera zvavakadzidziswa, ima kutora advantage yekuramba muchimutsika-tsika muchimudi, musi waanokudairai mutangwarisa. Newo futi mudzimai usatora advantage yemurume wako. Vamwe varume vakanyarara, varume vakawanda vakanyarara vari zvekutaura. Iwo tora advantage, anondiitei? Unzwa munhu aitoganza aitoti anondiitei? Anondiitei? Nini hapana kana zvaanombondiita. Hapana zvaanokuita kuti wakaita sei. Don't take advantage of your partner. Handiti iyi ndotodzoka nayo mumwe musi nyaya yeyi because zviri pano nhasi. Zviri pano nhasi zvakaoma. Yes, don't take advantage of your partner. Manga marova munhu wacho, at least you are back and glowing. Yeah. Hama dzangu makaoma pano, makaoma. Asi mama wangu dzoka vachiti don't take advantage of your partner. Munhu respect munhu nezvaari. Kana asingade zvekutaura murespect akadaro. Kana ari munhu anotaura stereki murespect futi akadaro. Don't try to change your partner because zvawakamuwana ari ndozvawakawo, ndozvawakada is what attracted to you, and if it attracted you, that it means it's good. Sazoutsvaga kuda kuumba wako munhu munyowani. Munhu murume anongoseka-seka. Munhu murume anongotaura-taura nevanhu. Munhu murume anogara akangoti kwindi. Munhu murume akazodi. Ndozvawakatoda. Ndipo akatokupfimba paya ndozvaanga atori. Munhu murume asingaseke. Chero paakakupfimba iseka iri. Inganga asingaseke wani. Chiregedza kuda kuramba uchitsura-tsura nekuda kuramba uchichinja-chinja munhu. Mumwe anoti nhasi ari kutaura zvekutaura zviya, mangwana anenge akanyarara. Dzidza munhu wako uzive kuti ndozvaari, and not take advantage yekuti manje vataurira mai yako ivavo kuti haugarikike newe wakazodini. Dzimwe nyaya hadzitombori necessary kusvika kunana mai. Dzimwe nyaya dzinongoda kuti tiri vairi totopedzerana takadaro. Saka don't take advantage of your partner. Mwari vakuitirei zvakanaka. Tomorrow I will see you in the morning. Ndoda kuuya palive yekuseni mangwana Saturday. Makagarisika kudzimba 9 a.m. I'll be on live. Chitaura nemi nai. Mwari kudenga vakuitirei zvakanaka. I love you so much and I missed you. Aiwa, nasi. Charity, how are you? Anzimapinda munda mangu. Aiwa, don't take advantage. Vedu vezvimwe zvinhu unoti uchinzwa varume vachitsanangura. Unonzwa munhu unobatikana kuti nei vanhu vari kunzwa kwavari kutsvaga varume vachivashaya. Vacho vanawo unoda kuita unge murume mwana wako, kuita unge murume hanzvadzi yako, munin'ina wako. No, kana kuti mukadzi kuda kumuita unge chana chanzvadzi yako. Ndanda kutoenda ncheri ndatodzoswa newe. But ndiri kungotaura kuti usatori advantage yomumwe munhu. Handiti tenda Mwari necharacter yepartner yako. Tenda Mwari kuti iye ndiye wakatopiwa, ndiye atori right for you. Tenda Mwari kuti zvazvakatodaro zvakatonaka. Haikona kupota uchida kungo hameno zvatinenge tichiita kuti zvinombonzi kuita seko. Kungotora advantage, kungozvitisa so, kungoita mamwe zvimwe zvimagatsi zvisina basa zvekuti munhu unosvika pamba uri munhu womukadzi, unosvika pamba wobvunzwa kuti vanoita seko, hapana zvavanombondiita. Kusaka kana pasina zvaunoita wewe unoita zvaunoda. Thank you Gary, thank you. Tinotokumbira wisdom kubva kuna Mwari. Regai tiregedze kutora advantage yevamwe vanhu, especially our partners. Life is too short. Murume iwo uri kutora advantage of uchamuchema upenyu hwako hwese.
mukadzi iyewo uri kuita take advantage of, uchamuchema upenyu hwako hwese. Unoitonge munhu anopota achipoterwa, unoitonge munhu anopota achipoterwa, munhu anopota achimbogarwa, munhu anopota achimbotsutswa neumwe mweya usinei nemusha, kuita zvaunoda kuti inini ndinoita zvandinoda. Kana waida kuita zvaunoda wakaroorerwei? Kana waida kuita zvaunoda wakaroorerei? Why uchida kuratidza kuti ndoita zvandoda pamunhu akatoita a decision yekuti ndiwe munhu wandoda kugara naye upenyu hwangu hwese? Kutora advantage yekuti murume wangu inini chandongosiya ndechekuti zvakawanda atomboziya, kana mari atombondibvunza. Saka kana usingabvunzi kuti mari waishandisa sei, ndopa wakungopfachura mari uchingoita zvaunoda. Imwe yawada ukada kuendesa kun'anga, imwe ukada kupa hama hanzvadzi yako, imwe ukada kudii kuita. Hatisi kuramba nyaya yegiving, but giving ine mwero. Usaite zvinhu uchitora advantage yekuti handibvunzwe, tora advantage yekuti handirohwe. Teereresai imi madzimai imi, teereresai. Varume musarove vakadzi venyu. Varume usarove mukadzi chero zvikaita sei. But patakadzidzisa varume kusarova vakadzi wavo, takakanganwa kuzoudza nevakadzi vacho kuti musaite zvinorovesa. Usaite zvinhu zvinorovesa. Unotora advantage yekuti handirove, wondosaka uchiita zvaunoda nekuti haurohwe. Kweye munhu anorega kuita zvakaipa nekutyha kurohwa, reka kuti anongoregedza kuita chakaipa nekuti chakaipa. The moment you appear to be taking advantage of someone, munhu iye anokuburitsa moyo make chop chop. Varume vazhinji vakungogara nevakadzi nekuti agone kukuramba because of vana vake. But you take advantage zvinotobohwa zvekuti. Unoita murume anosvika pakugezesa vana iwe uripo iwewe. Unoita murume anosvika pakubikira vana iwe waenda kupati uchinonoka kudzoka iwewe. Unoita murume anosvika pakubvisa mwana pampa the whole day iwewe because waenda kubridal shower. Waenda kubridal shower ikoko unodzoka wakadhaka usingazivi kuti pastove panomirwa sei. Why are you taking advantage of this man? Kunzoko kuine vakadzi vakanaka vari kutochemera echapinda mudzimba vachitoshaya mukana yekupinda mudzimba. Unosvika pakutora advantage yekuti haana kwanomboenda, ndakamuroora ari nherera, kumusha kwavo chekwa kuna mbobatanwa, saka haana kana kwaanoenda. Uchashamisika one day achienda mustreet kunogara mustreet kusvika Mwari vamusimudza munhu. Aneta newe, because the moment you take advantage of someone, slowly munhu anenge achiita fed up. And anosvika zuva raanoti ini zviri nani ndibude mumba machona, kana ndikanogara muroad ndonogara muroad pane kuramba ndichinzwa eso kuitwa mwana mudiki nemumwe munhu. Don't take advantage of your partner at all. Mukadzi wako is quiet, hadi noise. But unoita zvinhu zviri stupid. Unema nude pictures in your phone, ema girlfriends 5. Mari yawatambira kubasa, unoenda kubetting, yonodyiwa yose yopera, pasina kana mari yerent. Uchiziva kuti mukadzi wako achapia, ogozouya ozongobhadhara rent because haangaregedze vana vachishaya pekugara. Taking advantage of a faithful woman. That needs to stop. This nonsense must stop. Vakadzi dzimunguva tinonyanya dhube, tinonyanya kufarisa kwacho, tinokunyanya. Kwekuti murume munhu anoti ndiri kuenda kuSouth Africa kana kuti ndiri kuenda kuBotswana, agonogara ikoko mwedzi wese achisiya mukadzi achisiya murume nevana ega. Juni unoyu murume womuka iwe changa kugezesa vana oisa mvura pamoto ogodini iye asipo. Asipo, unenge wamboenda kupi? Why do you take your advantage of murume? Kode wakarohwa nebenzi rinoti wakabva pamba yobva pamba. Vana vaisara nana. Vana vanoita unerera muripo muri vapenyu. Why are you doing that? Why? Kuchechi mukaenda. Mune muri ma good people. Ukadzoka kumba wahanzvadzi yaSatani. Zvawadzidziswa kuchechi zviya, hapana kana chauna apply kana one. Kangani mufundisi wekuchechi kwenyu achiti zvise pasi pemurume wako? Kangani kumusha kuchechi kwenyu mufundisi vachiti ende munoita zvakanaka kudzimba?
kangani mufundisi vachiti baba ndo musoro wemba, chero chikave chidhakwa ndo musoro wemba iwoyo, chero chikave mheno tinotarisira varume sei, but unoona ndo musoro wemba iwoyo. But you don't want to accept, you don't want to submit, you don't want to be a good woman. All you want to do is to rebel. No. Let's not take advantage of these men. Yes, kune varume vanonetsa ndirambi. Yes, kune varume vane utsinye. Pari pamwe pacho vasikana tiri kuzoti nyanyei mbichana. Unoona munhu achitoti munhu murume vanhu vachitopfura pamwe taona baba murume wenyu aripo, haiwawo ane basa rekuveve, haiwawo. Is that a statement to tell people about your husband? Asi vamwe vachiti maona varipo, vanoda loni yavo vanenge vachitambura nekuidiridza. Vanoti haiwawo, tarisira pasi murume kunge wakazviroora, tarisira pasi murume sekunge uri wega. Asi vamwe vachitorespectwa kumagirlfriends, iwewe wako waunoti wangu, waunoti my personal person, usingagone kumurespect. Something needs to change, nai. Sandai neda ngoti kune vakomana vacho no, don't take advantage of your wives. Don't. Ari kushunga achishinga achasvika musi wokusagona kushinga, and she will leave you. And uchamuchema mukadzi yeupenyu hwako hwese. Don't continue pushing her. Don't continue pushing her. Don't continue pushing her. Munhu antori neropa mavhenzi make. Hamunyepi evangelist, hamunyepi mwetsvina yakadzika midzi. Handizivi kuti tingaidzupura sei midzi iyoyo. Pandinofara kuti pano pa social media vamwe vari kutobata, vamwe vari kutodzidza zvasina kudzidziswa natete vake namai vake, akazvinzwa pano ari kuapply. Mwari ngaakudzwe. But kune umwe anotouya panapa for entertainment kuzonakidzwa. Isusu panika papage panapa hatina kuricreatera kunakidza vanhu, takaricreatera to correct the anomaly yapinda mumarriages. Taking advantage of your partner is as good as mocking God. Kuti unoziva kuti munhu haane nefoni yako haibati, kusaibata foni yako akazvidza kuti handidi kuramba ndichirwadziswa. Panzvimbo yekuti uchinyarawo kuti mufonika mukadzi wangu abate foni yangu, murume wangu abate foni yangu. Let me just try to live a good life, to live a clean life. Yangu foni inogara kuchorekarira, mwana anongoidaira, kana zviri zvebasa anomhanya undipa, kana mukadzi wangu wacho anogona kungodaira. But ndopa wakutonyanya kutotora advantage yekuti nekuti haibatwe. Ndopa wakuita zvinhu zvekuti kana newe ukazviitirwa hauzvide, asiwo ndizvo unoita. Takanzwa nyaya yakandirwadza steri yemukadzi wekuti haatsiuriki, akada kungotsiurwa kudai anotuka kana kurova murume. Kurova aiwa vasikana mune muzozvinyanya, kubata shamu, kana kunga achibhakira kutora poto ndokurova ukafa. Kurova munhu akakuti ndokuda. Dzimwe dzimba vanhu vari kufara iri I love you daddy, mama mazoita sei, ndinoda kunonoka kudzoka kubasa, ndichanonoka kudzoka kubasa nhasi, is there anything that you want me to bring you? Vanhu vachifara mudzimba dzavo, but kwenyu ifutseke kunge panogara imbwa nemunhu. Amenoti zvinombofamba sei? Murume akanaka mukadzi anoita benzi, mukadzi akanaka murume anoita benzi. Pandiri kufunga kuti benzi racho iroro ririmo, benzi iroro ngarinzwe zvatiri kutaura. Marriages are meant to be enjoyed and not endured. But vazhinji vedu they are enduring. Ndogoendepi, ndogoita sei, chingoregai zvakadaro. Amunyepi evangelist,
Amunyepi, thank you for coming. Unoudzwa nasawira wako haina andimbodareni, haina andimbomujaidzaini, kuti mujaidza kuti akaita sei, kuti ageza bhazi. Chiudzwa zvinhu nemunhu ane marriage yake inotoinfluencwa nemweya yekumusha kwake yema-anti-marriages. Imi kwenyu kumba hakuna mweya wema-anti-marriages. Imi kwenyu hakuna zvema-anti-marriages. But unoti takarasima nezvo zvaunenge wanzwa neshamwari, takarasima nezvo zvaunenge wadzidziswa nevanhu kubasa vasinei nemarriage yako. Iwe kwawazvinzwa zvisiye ikoko, kwawazvinzwa zvisiye ikoko, usauye nezvinhu kumba zvisinga-apply marriage mako. If it means kuti yako imba ifambe, unofanira kujaidza murume wako, mujaidze. If it means makomba kuti mufarwe, you must forgive your husband, forgive him. If it means makomba kuti zvinhu zviendeke, you must submit. If it means kuti makomumba mufarwe, you must appear semukadzi chaiye akabva kuvanhu, then do it. Zvaungozwa zvichitaurwa mukombi, manje inini akabva atadaro, pandaenda kugirlfriend yacho, pandanomurova, pandanodi, iwe uda unozvizama kumba kwako. Kumba washaye iwe. Ndakudza vakadzi vanogara vachicomplain about magirlfriends evarume vavo. Kana munhu asati auya pagedhi pako, asati arova gedhi rako kuti ndoda kupinda mukati imomo, kana kuti baba vavo ngavabude vauye kuno, siyana nazvo, hauzvizive kana kwazvinoitika. Regedza zviitikire ikoko, sekuwanana kwazvakaita zvicharambana saizvozvo. Ukaona vanhu vasingauya pagedhi pako, they know you are there and they respect you. But wacho anorespektwa ndiye ari kubuda, manager kubuda muoffice mako, kutanga unotakarasima nevakomana vanochera murodi. Whom you are supposed to be managing, ndo vawa kuti takarasima navo kuita competition navo, kuita competition nevanhu vasiri kukombita newe. What is that? Don't take advantage yekuti murume uyu ataure akakudza kuti inini handidi zvenoise ende uda kuramba uchiita zvenoise. Violence yakazoumba musha wekupi? Iye zvinezvi mukutodzidziswa pese pese, kana hurumende iri kunyora pamaposters, ari kuiswa pamajurawo, no to GBV, but iwo ndiwo unototanga nekutokonya munhu. Une simba ri kurova munhu womurume. Ndakuudza mukadzi wese ari pano, kana wakamborova murume wako nechibhakera akadonha pasi, he was just trying to pretend. Hakuna ugone kurova munhu womurume iwewe. Une mangoromera here? Wakatemerwa mangoromera here kumba kwenu? Kana wakatemerwa mangoromera, inga tiri kutambura nemabhokisi mashoma namanyuchi vashoma wani. Ena unotaura kuti inini ndinorwa, utsvagirwe vamwe vokurwa nawo zvinobhadharisa mari. Haikona kurwa mabattles asina chaanounza, mabattles asina chaanobhadhara. Kune mabattles ane maspoils, kuita mabattles asina maspoils. Why do you choose kurwa hondo dzisina zvadzinobhadhara? From today onwards, I want you to understand kuti chirungu chamunoda kuita muchizivemi. Hautombochigona chirungu chachona. Kana wakaroorwa uri musha memuridzi, ziva kurespekta muridzi wemusha iwoyo, ziva kurespekta muridzi wemba iyoyo. Hazvina basa newe uri kuibhadharira rent, but gona kurespekta muridzi wemusha iwoyo. Vasikana tigere pamisha yaaridzi mani. Tigere pamisha yaaridzi, kana uchigona stereki, kana uchigona kutsvaga mari, kana wakadi unozviita wega uko. Murume anofanira kutokuteerera uri sani, ndiwo wakamuroora. Isusu toda kutodzosera marriage evangelist to my basics. Toda kudzosera marriage padrawing board chaipo zvakanga zviri mupfungwa dzaMwari, both as Christians uye netsika dzedu savanhu vatema. Tsika dzedu dzinotudza kuti baba ndo musoro wepamusha. Tsika dzedu dzinotudza kuti baba ndo muridzi wemusha. Hauite zvaunoda pamusha pavaridzi, hauite zvaunoda pamusha pavaridzi, pawakatouyawo iwewe watotsvagwa kwakatsvagwawo, warambwa nevarume 1500 ndokuzouya panapa. Pana munhu pawakuda kuya uzotonga kuzotemesa vanhu musoro. Handina kwandinoenda, ndinosiya ndauraya vanhu pano, ndotema vanhu nedemo. Iwe une ngozi here? Une ngozi? Kana une ngozi, enda kwakaripirwa ngozi dzenyu. Nyaya dzekuitirwa magirlfriends nyara hadzina kutanga negeneration inoi. Magirlfriends aingoitwa. Magirlfriends paaiitwa namai vedu vaisamaisana nemagirlfriends.
kana vainetsana nababa unonetsana nemurume wako kuti zvokufamba uchizvifumura kwese kwaunoenda kusvika nyika yese yakuti akanyengerwa kuGlenview, haakanyengerwa kuMakokova, haakanyengerwa kuningirikini kubhindura, haakabva azodini murume wakane kusvika nyika yese yakuzviziva. Wai muchida kuzvifumura nezvinhu zvisina basa, ndowatanga kunyengerwa iwe. Inga mai yako vanga vari pechi21 kuenda pechi21 vakaenda papaine umwe mukadzi. Saka chinoshamisa ipapo chii? Kana usade zvekutsvagirwa magirlfriends, right? Mira kutsvaga zvinhu zvausinei nazvo. Mira kutsvaga information dzausinei nadzo. Kana wadziziva iti Mwari ndibatsirei, inini ndine mai pano pamusha, andimhanyisane neshiri dziri kubhururuka mudenga. Ukadzimhanyisa unodziona kumatendera adzo kwadziri. Ngatitei chiremerera, uye kana waziva kuti murume anyenga ndozvinokupa kuti umudisrespectere izvozvo. Inge watoratidzwa kuti ndokwanisa kutomuswera ndatova nemumwe. Handizvo unenge watodzidziswa ipapo. But I can have another woman. So why don't you behave well? Why don't you behave well? Mwari ngaatiitire zvakanaka vasikana. Let's not take advantage of people watiri kugara navo. Kuti hapana anambodzidza well. Saka ndosvaka wakabvuma murume asina kudzidza kuti ugozopota uchida kumuitira dissertation pamba pake. Uda kumuitira thesis. Uda kuita sei? Uda kugraduate pakumushora. Hanzvadzi yako ikaitwa zvaunoita murume wako unofara. Umba wako shamwari, tsvaga madhaka umbe wako anokuteerera. Murume chai man, a real man hatongwe nemukadzi. A real man haiswe kupitcourt government, kutorwa kuiswa mupitcourt kana newanhu kuti murume akadaro nomudayo. Nhasi kutangidza panyowani kunzi murume ari kufamba, ona murume chituta chinokufamba chingoti amai ndo zvavataura, amai vati ndisabate poto, amai vati ndigoya pamba na3, amai vati kuita sei. I don't think that's a man. We want men who are men enough to say yes or no pamba pake. Panapa pana munhu anoti akaenda kupatanidzo kana 6 o'clock. Panapa panobikwa naamai ndo anondibikira paweekend. Panapa yes, that's a man who knows what he wants and who puts rules in his house. Ona murume zvamangotaura izvo zvaamai, zvamunenge mangotaura izvo zvashumba ndo zvinoita, zvamunenge mangotaura. No, that's not a man. That's not a man. We want men who are able to put their feet down and say, kana ndirini baba wepanapa, ichi hachitwe. Kana ndirini baba wepanapa, this you will not do it. Ndirikunzwika? Yes. Munhu womukadzi anonamatira musha wake, munhu womukadzi anonamatira murume wake, munhu womukadzi anonamatira vana vake, munhu womukadzi anonamatira business remurume wake. Ndiudzewo naiwe mutsa wacho unomudii murume wokuudzira zvese. I don't like such a man. Murume wokuudzira achisimukai, agarai pasi, auyai pano, achimirai ipapo, aendai apo, adzokerai pamanga muri. Ndibaba ivavo. Kuita chidhori chababa, chiroboti. Musuno chiroboti icho chinonzi chicho AI icho. Ndakazozvidza ndikati I'm not happy. Zvikanzi why? Fandachizo zvikanzi no, don't do that, don't be violent. Ndida kuti ndikaseka ndikati roboti chairo raramba violence. Asi munhu anoti anoda kuramba achita zviviolence iye ari munhu ane nyama. Roboti chairo raramba rikati don't do that. Asi munhu chainoramba achita izvozvo. Uri munhu akaita semunhu, kuda chidhori chemurume, kuda chidhori chekuudzira, chekupomba mweya wako, chidhori chewakapomba mweya wako kuti chinoita zvaunoda. Mama ndichaenda kutorei kubaza na5. Mama ndasvika. Mama, what is that? That's not a man. A man must sound like a man. Unomudii murume akadaro, murume asiri murume. Zvine ndowa munodaiwa vasikana. Ndowa ngaatonditeerera. Ngaatonditeerera. Achikuteerera uri sani. Takuendai nasikana nawakomana. Musatora nani advantage anditi. God bless you.